Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Koma Mosquito. Tukona nasi tiri muno mujimu. Ndio munorwira maboxers, ndio mamunotrainera. But tukona mumwe nemumwe akapfeka zvake, mumwe nemumwe akapfeka zvake. Kana uchidzi boxer, uchida kuuya kutraining yeboxing. Zvii zvinotarisirwa kuti unofanira kuuya wakapfeka. Ndatenda nemubvunzo wenyu. Chinodiwa kuti munhu unge wakapfeka. Chinodiwa unoda wakapfeka ma-track suits kana ma-shorts, ma-t-shirts kana ma-vest kuti zvinoenderana nekuti uri kubva paclub yani, uri kubva kopi. Zvichiratidzawo kuti uri mwana weclub ipi. Mosquito Boxing Academy. Zvakanyorwawo Mosquito Boxing Academy zvine brand racho. Kuti mwana une kitbag rakanyorwawo Mosquito Academy, Boxing Academy. Saka muchiona vana vachiva vakadai so kungoti vana vane rudo nesport sezvo iniwo munhu achi ndine rudo nesport. Saka muchiona tingori panapa panguva yatiri tinapo. Zvimwe besides nadzo matekisi amataura nema-t-shirts, zvimwe ndiri kuona pane one set of yema-gloves. Handiti zvimwe zvinofanira kunge zviripo ndezvipi. Ende futi ndiri kuona mazera akasiyana siyana. Ndimunganyatsonditsanangurira ma-gloves ane mazera here kana kuti one size fit all? Ama-gloves ane mazera. Pane anonzi ma-8 ounce, nema-10 ounce, nema-12 ounce, nema-14 ounce. Then ma-10 nema-12 ounce ndeye kushandisa like kuma-tournaments. Kana ku-amateur kwacho anoshandiswawo zvawo. But ku-amateur vanenge vari protected because vanenge vane ma-headgears. Right, munomu then kana tiri kutraining tine ma-headgear toada nema-14 ounce atinoada futi ma-gloves iwaya kutira kuti weight yema-14 ounce kana wazopfeka ma-8 ounce kana ma-12 ounce kana ma-10 ounce aya anenge akakurerukira nekuti unenge wachiera kushanda nema-gloves mahombe kwauri. Saka muri kuona izvozvi tiri kuti we appealing kune ma-cooperative world kuti vatibatsirewo equipment. As you can see, ma-gloves atinawo aya kana pad ratinaro iri respect kuti vana vati vangashandisa. Kana tikavati vaite ma-sparring, we cannot make them kuti vaite ma-sparring nema-gloves akadai so vanokwadzana one because asvuka. Saka ukanopancha mwana wemunhu pamenza anosvuka kana kutotsemuka. Achitsemurwa ne-gloves isiri punch. Saka we are appealing to the community, cooperative world, especially nevasinawo but vainazvo mumagaraji mavo. I know that kuti kunze kune vamwe vanhu vane zvinhu zviri mumagaraji zvavasisashandise. Isusu kwatiri zvinenge zvitori zvinyowani because hatina zvinhu zvacho. Tinozvida zvimwe yatinogona kugadzirisawo tega. Saka nemwoyo unoda nemwoyo waMwari, please do this for the sake of vana. Ndomunga ndazva muchiona mose kuma-tournaments handiende kuma-tournaments handiwanike kuma-tournaments nema-boxers. Why? Because havasati vatanga kuita ma-sparring, havasati vatanga havatozivi kuti zvavari kuita zvinosvitsa papi. But ini ndinova-inspire ndokuti no, there's a life in this thing. Why? Because ndakambozviita maona but ivo practical havatozvizivi. Why? Because hatina ma-gloves esparring acho. Vamwe vanatanga vatesta zvibhakera munomu. You cannot just take mwana abva kutamba atraina neputi yemapuranga omenesa kune puti dzinorira usina muviri wamutraina neputi dzinorira anotiza musamwe. Saka we need vana kuti vange vachibatsirwawo nenyika nevane mwoyo unoda nevatendi vacho vanhu vaMwari. Hakusi kuti kupromota boxing kana kusponsor boxing, mukusponsor ma-hooligans kana kuti mbavha kana kuti matsotsi whatever. Zvinoitisa zvotopa uraramo kune vana vevamwe zvakafanana nekumhanya, zvakafanana nebhora, hazvina kusiyana necricket, rugby. Boxing is a way of other people to survive. Zvazva muchiona izvozvi zvindakaema like ma-street kids vaya kuti vange vachiuya part and parcel because kuma-street kids ndinotora their life yavanorarama ari muroad akapfuka gumbezi, akapfuka plastic, akapfuka cardbox, asina booze, asina juice, achiita chikafu chekumuka makuseni, achinotsvaga mbini, achinoputira munhu. Saka if you can mold that the way yaanorarama nayo kuiisa into fight, mwana anova
anogona kusumudza mureza wenyika yeZimbabwe inova mureza wenyika yedu kuti ave nyanzvi yakapfuura inini Commonwealth champion iye anenge atove world champion. Ndiri kuona maboxers amuri kutraina pazuva ranhasi ane madifferent ages akasiyana siyana. Pane age here inonzi apa ndo panotangira boxing, uye zvakare pane age here yamunoti aiwa imimi vababa vatapfuma nei aiwa makura chingoya muzoona chete. Yeah, for sure. Boxing inini hangu with our way in Africa yekurarama ndinoiona kuti tunoisa ma ages, yes, because raramo yedu ne financial stable financial yedu haina kumira mushe. Tasiyana nenyika dzakaita sana Europe and America. Like it was when I look my brother Mike Tyson is going back in the ring at 57 years of age, because health yake iri bofu, pfungwa dzake dziri sober, anoziya he doesn't get old too much. Why? Because ari kuwana zvese zvaanoda. He's got cars, he's got fleet of cars, he's got food in the house, he's got fridge in his house, he's got TV. He can go wherever he wants to go on his own time. It's different to us Africans. Now you see what I am now, but nechida kudzokera muringi. Saka panodzokera muringi unokuti kumbanda siya kusina chikapu. Muri ida kuenda kuchikoro, handina mari yekubhadhara chikoro. Vana vanotraina vanodawo ma refreshments, handina mari yekudai. Vana vanotraina vanodawo ma towels ekuti kana vasweta they need to wipe their sweat. Handina chikwanisiro chacho chinokwanisa kuti vana ava vanga vachidaro, asi ndinenge ndine shuwiro rekuti ndiite zvinhu zvakafanana neizvozvo. Ndinotora pfungwa idzi ndozitora kubva kundichiona the late Mukoma Chinimbi vakatora America kuisa kudombo shavo. Imba yaMukoma Chinimbi nichinzwa neestate dzavo it was musha wairema. Saka inini ndinoda kutora dhorobha town ipinde mumbare mugeto, kuti vanhu vekutaundi kwega vaunge vachiuyawo pajimu yaMosquito, academy yaMosquito, vachitrainawo kuno vachikwira mota dzavo vachidzokera kumba kwavo. Ende muno chakamanakira mune secured, mune tsokora pekupakira motokari paripo, pekutiwo vachitrainawo vachienda sei, vakada kugezawo vanogeza. Hatina hedu mashowers but tochera mvura yedu pachibhorani, munhu ogezawo odzokera kumba kwake akachena. Ndanzwa muchitaura nenyaya yematowels. Tingati matowels, magloves kana mapedza amuri kuda agently takatarisa izvinezvi zvakamira sei? Ndozva kuti zvinhu zvinoda paboxing zvihombe zvimwe zvamakambisana but ngatiti munhu ari kuona program ineyi obva ati inini sezvataurwa naMukoma Mosquito zvinhu zviri kudiwa agent senge zvezvizvizvi, regai nditese ndivabatsire. Chinhu chatiri kuda chaizvo tiri kuda magloves Mukoma, tiri kuda magloves ekutrainesa, tiri kuda magloves ema-tournaments. Pane magloves anonzi ema-tournaments anenge akangomirira patinohosta ma-tournament anenge achishanda ikoko. Patonziwo takutraina toziva atinge tishandisa kuti ndeye kutrainisa chita. Poya ma-hand pads, mapad ekuti unenge apfeka munhu achirova. Iwayo zvinhu zvakafanana nezvozvo nema-headgears nema-shield, ma-protector, ma-caps anopfekwa ekuti kana uchitamba boxing unopfekera kuvhara kuzasi kuitira kuti unge uri munhu ari secured, nema-mouth guard. Ma-mouth guard anodiwa ekuisa mukanwa aya marabha aya tinenge tichada zvakare kuitira kuti vana ava vange vari vana vekuti what they do vanofana kuziva kuti zvatikuitira izvi. Maona zvekuti izvozvo zvinhu zvakafanana nezvandataura izvi nemapunch bag. You can see that hatina kana mapunch bag ezvinezvi. We want also mapunch bag kuti tikaitawo mapunch bag tichiwana pekusungirira ma-speed ball, but the agents thing chatinyanyuda ma-gloves nema-handpad nema-headgears. Ndaona pazuva ranhasi mune musikana mumwe chete. Vasikana vari kutya kurova? Vasikana ndandombosvika kudzimba dzavo vanga vachinzi vabuda nevabereki vacho vari panze ipapapa. Saka one vasikana they need us to deal with them because tichitotaura kuti mana wakajambwa nechirongwa chacho ko mangwana kwazodaiso kadero iwewe zera kunenge risipo. Pane zvinhu zvinozouya iwe unozovuka kuti wasiyiwa asi uri stubborn wako. But also what I can say to the world, I will just say we have to forgive the kids because vana vari kukura, they don't understand because vasikana to make matters worse. Vana vasikana vazoda kuti mubereki vachangokona uri pambo chida izvo, you end up in like munhu ari
ane zvimwe zvaari kuita kumwana saka pandamboenda hangu ndikanotaura ndikapona dero lamacho but all of them they're out avapo vari local zvekuti vanogona kusara vosvika imi munenge maenda saka but we've got key tina vasikana vakawanda vanosvika zvekuma-15 saka kuti uve member kana kuti uve part and parcel Mosquito Boxing Academy unofanira kuita sei? Right, Mosquito Boxing Academy tinototi if you want to be the partner of the club tinosendana namapepa pasi tasendana namacontracts anowirirana an agreement ekuti isusu nemi takushanda tiri pamwe chete and also macontracts acho anenge aine mamiriro anenge rakaita rekuti hakuna munhu achakwanisa kuabusa the brand remumwe munhu rinenge rine ma-laws and and also tinida kuti vanhu ivavo vange vari vanhu vekuti tikavawana isusu hatina chatokwanisa kuwana asi chatokwanisa kuwana kutraina vana saka tinida kuti mapartners akauya will be so glad and kana vana vedu vanonakidzwawo kana takuna matournaments tinongovapawo in advance kuti akomana tine tournament yakati musi wakati vana vari kusunga musi wakati toairwawo kana kombi toenda kana kutsvagirwawo kombi inenge yakamirirawo Mosquito Boxing Academy, kombi inenge siri yemunhu, kombi inenge iri yeclub. Yes. Aya, maita basa mukuma Mosquito, regai namba dzenyu tiri kuisa ipapo pascreen, vanhu vanenge vachizviona tonzwawo kuti vanokubatai vachikurongerai chii pane ramangwana. Natenda zvangu mukoma wangu, inini namba dzangu dzinoti 0779 117613 0779 117613 ndo namba dzangu. Mwana wenyu akamborwirawo nyika akasimudzawo mureza and is appealing to you as my fathers, my brothers, my sisters, please do something for your brother. And also in short, iye mukomana muri kuona anonzi Mosquito Alfonso uyu ane bhuku rake raakanyora rinonzi The Path of a Champion. Saka rine nyaya dzakawanda dzekuti kana muda kuzorinzwa ticharinzwa, and also tikudawo mapartners kuti mubhuku iroro kuti vange vachiuya tiri pamwe chete tichibatirana tiri pamwe chete. Bhuku iri harisati rapublishwa zvaro? Bhuku rakatobuda but harisati ralaunchwa bhuku. Saka tikungoda tichionewo tikati tikwanise kuwana mapartners poitwa makopa anenge akati kuti ombechana, then we look at it kuti tokona kulaunchera kupi nevanhu vanoinvitwa toinvitira kupi. Aya, maita basa mukoma. Thank you very much.
18, 19, 20. Nice one. Push. Now you have your way this one like this. Let's see what inside, in and out. 1, 2. Not to say if your legs start from here. I'm gonna go up. I'm gonna go up here. I'm gonna go my knees up. One day so you as you finish. About pin and cuts. Pin and cut. Open up guarding. And then push it. Sir. We push it, guys. Let's go. Sir. According to the count. Legs out, legs out, legs out. We're going to get the team. Push it, exactly. Let's go. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nice one. Now this time we're going mountain climb. Mountain climb, watch my demo. Both straight. Both straight. And up. 1, 2, 3, 4. Push in. Sir. Ready? Push in. Exactly. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Up. This time, you're going down like this. Hand on guard. Start dropping more up. Check it the more up. Watch my table. 1, 2, 3. Push in. Down. Push in. Exactly. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Let's go. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. All together. All together. Nice one. Now this time, watch my game again. Mauko, Auya. Do you hear? Mauko one now. Mauko Bamajeti. Right now, what we are going to do, we are going to move our boat outside. 1, 2, 3. Push in. Yes, sir. Push in is down, guys. Up on the feet. Sumgai. Down. Exactly. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nice one. 3 back. Please go to that position.